Ini ndinonzi Providence Nyamuka. Ndinakakwira dare ndichikwirira Sakachena kuti andisire pachena. Murume uyu akawana mari haadzoke kumba. Ane vakadzi vakawanda vandakamubata ainavo. Kana ndamubata nevakadzi vavo, iye murume anondiharasa pamberi pevakadzi vavo. Zvokuti ini ndakasvika ndomuti kwewewe dzimwe nguva ndotombofonera nemagirlfriend yavo baba. Vobva vanditi murume uyu nyamutora murume uyu ari kunoku. Zvafanana nekwa Jojo. Ndotovatevera pai ndonovatora but vanosvika vandiharasa pamberi pevakadzi vai. Manje papapo iye mukadzi wekwaJojo yeyo mumwe musi akauya kuchishapa pana Mazoro auya kuchishapa ndikatovaudza ndikaona ari mameseji baba vanoenda kumatengi wapa wandiwa. Saka baba vakaenda kumatengi 2 times vasingauye nemari vachitozodzoka baba yabewa vanoshanda navo vaibva vadzoka. Indobvunza murume wenyu murume wangu zvanzi murume wenyu tikamusiya mushamba. Pane munhu akazondudza akati murume wenyu ari anogara pabhanda kuna Mazoro iko kwaJojo. Vandazoenda kuna atete vangu but hazvinetse. Mukadzi wanofambidzana ndoita sei ndomuziva. Ivo vanhu vandazovabatira mameseji musi wa27 December 2022. Ndovandavati imi muchifonerei mukadzi uyaite sei auye tizivane. Imi kana muda kurura mukadzi wechituma muda pachena. Ndobva auya mukadzi uyu kajakato. Ndobva vatanzi ngatimuchungure vava vatamuchungura mukadzi uyu.
nokundidherera kwavaindita ivava nemukadzi wacho ndikasvika pakurwisana nemukadzi 31 December takatoenda kupolisi ava kuti vateere inini kupolisi kwanga taenda havana kunditeera vakasumuka ivo vakananga kumba kwomukadzi upi iyeyo kune hama dzemukadzi uyu robva ameti ndovakamupa mari yerobva titeera kupolisi tatakasungwa tese tabva tabhadharwa faindi nemukoma womukadzi uyu tese ava baba variko ndofunga vatadzoka kudzanzadze kuma10 kuma11 wabva vati kana musina kubhadhara faindi polisi abati kana musina kubhadhara faindi muchazotongwa after chihoridi vakawanda ndatosiyawo moyo wamakatikivuka naye asi akasopera pasi akachala kapuma zvinozoita sana mutonga mutengererimo nokubhadharisa muno musizo kutamba nokuti dani kutamba nyaya imunomhazi nokuti mamba vanoti vanhu rambanai kwameja tokuna manje nyaya yekuti darakusizokurambanisa vanhu chete imi tichida kurambana tichida kutadza kugara nevakadzi pamusana pomutoriro asidaro usuna akasuna badilima usuna ndinowana mwana wani naye mpano unodinyadzisa totoziva kuti mwana ane hunhu anogarika naye zvakanaka zvanyasharoore mukadzi wake murova anotoenda iye mukadzi achisara achitenga zvinhu yasha asi saka tindikumbira dare kuti mudzorereze vana vangu nokuti murova wangu ndomuda asi madhiragisi ari kuita kampani amukabvunze mnatambino ndiani wakwa ndimomzi endai kumba andi watukona uchinja mukadzi womuda asi kuzarora namazowe erano namakumba hauna shift yakuenda akuenda kumba mai unodzoka nawo zvabeji vatumisi vanonyaya ndasiya kutaura vakaita bonde nemukadzi wokwajojoni ndiri mumba imomo amai ukataura nyaya iyoyo isabata imufu nokuti mukadzi iye akava pano akagara pano uyo anenge achikomba tomubhadharisa anofanira kubhadhara chero kwandiri kana kune mukadzi yeye kana zvichiita bhozi akandishungurudza zvakanyanya ndiye akandipo ndiende kupolisi ndiwo kutodzoka panzvimbo pekuti handie kumba wotabonde nemukadzi mumwe nindiripo kana achibhadhira inini kana mukadzi yeyo zvakangocheka dhara mamuvha ari kuvhiringidza vanhu yomufane wada kuexperiment naiwe wada kuita sei amai ako akunzwa zvakavanzika manje zvemukati zvakavanzika kumberekere mukadzi wako mumubatire chi motaza unomubatire nobatira mbudzi taurisaka kumberekere nobatira mbudzi madzimai wakaita sei ndeuparira ndakapara wakaiteiko pamudzei musakurara rimwe mukadzi wati musakurara rimwe mukadzi aripo uisire mbudzi yare hadzi amai mudere kunya nekuida mudziyo kamunoita mudziyo amai sembaona sachengetere baba pake mazvita
amaifoni nyaya batarike kutora video maita chenda kuba budzi ndoida musati tibomya asaina ko asati yara zvako shamani anouya kutora akasakorekeza takataura kamufateiiiremobe chaizokukanya kusvika unokusokoti naye mako Right.